Nera kanaka muri Zimbabwe tinokutambira pano paJolas online YouTube channel uri musi wechitatu 7 Mazuva 2022 apo patinenge tichikuverengerai zviri mumapepa nhau mururimi rwechishona. Pari zvino ndotanga nekukupai nhau inodakadza zvikuru. Mamaski anonzi haachasungirwe kupfeka kune vakabayiwa nhomba yakakwana yeCovid-19. Vanhu vemuZimbabwe vakabayiwa nhomba yakakwana yeCovid-19 havachafaniri kupfeka mamaski kumeso munzvimbo dzine veruzhinji, asi kuti vanofanira kutakura makadhi avo anoratidza kuti vakabayiwa nguva dzose. Dare rekabhineti rakazivisa izvi nezuro. Topinda mune imwe nhau. Bato ReZanu-PF rinozivisa mazuva arichaita kongresi Yaro. Bato riri kutonga ReZanu-PF ratara musi wa26 kusvika 29 kuMiguru 2022 semazuva arichaita kongresi Yaro, iyo inoitwa mukupera kwemashanu ega ega. Zviri pachena kuti kunetsana kuri kuramba kuchiwedzera mubato sezvo paine mashoko ekuti mutevedzeri wemutungamiriri wenyika vaConstantino Chiwenga vari kuda kukukwidza musarudzo dzemutungamiriri wenyika. Zvisinei vaviri ava varamba mashoko ekuti pane dambudziko pakati pavo. Topinda mune imwe nhau. Varuhanya vanoti vemapato anopikisa vanofanira kushanda nesimba kuti vaomesere zeki igotadza kubiridzira zvinobuda musarudzo. Nyanzvi munyaya dzezvematongerwo enyika Dr. Pedzisai Ruhanya vanoti sezvo Zimbabwe iri kuramba ichiswedera kusarudzo dzemuna 2023, vemapato anopikisa vanofanira kushanda nechikamu che100% kuitira kuti Zimbabwe Electoral Commission izvione yave parumana nzombe painenge ichizivisa zvinenge zvabuda musarudzo. Topinda mune imwe nhau. Vashandi vemubazi rezvemugodi vanowedzerwa mari dzemihoro ne78.45%. Vashandi vemubazi rezvemugodi vakwidzirwa mari dzavo dzemihoro nezvikamu 78.45% zvichitevera nhaurirano dzekudyisana. Izvo zvichaona mushandi anotambira mari shoma mubazi iri achitambira 166,000 pamwedzi. Topinda mune imwe nhau inosuwisa. Vagari vekubudiriro 4 muguta reHarare nhasi vasara vasina pekugara. Vagari vekubudiriro 4 muguta reHarare nhasi vasara vasina pekugara zvichitevera kuputswa kwaitwa dzimwe dzimba dzavo nhasi. Kanzuro yeguta reHarare pamwe nevamwe vange vachiputsa dzimba dzavanga vachiti hadzisi pamutemo. Varasikirwa nepekugara vasara vachinetsekana kuti sei kanzuro yaivarega vachitanga vapedza kuvaka iyo ichiziva kuti vari kuvaka pasiri pamutemo. Tofambira mberi nenhau. Mitengo yemafuta edzimotokari inokwira mumadhora emuZimbabwe. Zimbabwe Energy Regulatory Authority yaongorora mitengo yedhiziri nepetrol kubva musi wa6 Nyamavhuvhu 2022. Mutengo wedhiziri waramba uri pa$74 parita, ukuwo mutengo wepetrol wakadzikiswa kusvika pa$57 kubva pa$60. Asi mafuta edzimotokari mumadhora emuZimbabwe akwidzwa. Mutengo wedhiziri wava 851.14 cents kubva pa$774.15 parita, ukuwo mutengo wepetrol wava 769.35 cents kubva pa$710.60 cents. Tofambira mberi nenhau. Kutongwa kwamadzibaba evashanduko kunogona zvakare kechipiri. Kutongwa kwenhengo ine mukurumbira yeCitizen Coalition for Change vaGodfrey Karembera avo vanozivikanwa nezita rekuti madzibaba veshanduko kwakatadza kutanga mushure mekunge mutongi wedare yanga achifanira kunzwa nyaya iyi aendeswa kugwanda. Aka ndekechipiri kutongwa kwamadzibaba evashanduko kuchisendekwa mberi zvichikonzerwa nekushayikwa kwehurumende. Mune imwe nhau. Mabharani wetendai Bidilo Chambers anopiwa gwaro rekusungwa. Mutongi wedare remajistrate muHarare Amai Munashe Chibanda vakapa mabharani wetendai Biti Chambers gwaro rekusungwa mushure mekunge atadza kuuya kudare ari kupomerwa mhosva mbiri itsva dzekubirira. Mune imwe nhau. Muzvinabhisimusi Steven anoburitswa murimandi. Muzvinabhisimusi Over Steven nemubatsiri wake Cassandra Maybeck nezuro vakatora befu mushure mekuburitswa murimandi vachipomerwa mhosva yekubiridzira. Mutongo uyu wakapiwa naSalford Mambanje vakamirira majistrate Amai Ferisi Chakanyuka
Mukutaura mutongo uyu vamamanje vanoti state yakatadza kupedza ongororo yayo mukati menguva yakareba. Topinda mune imwe nhau, nhengo yeZanu-PF yaiti vaMugabe vari nani pana vaMnangagwa inoburitswa murimandi. Imwe nhengo yeZanu-PF mudunhu reManicaland yakasungwa svondo rapfuura nemhosva yekufananidza mutungamiriri wenyika vaEmerson Mnangagwa navaRobert Mugabe nomusi wemuvhuro yakabuditswa murimandi. VaMaoko mumasarira vaimbova sachigaro weward 14 kwaMutare vakasungwa nechishanu chapfuura mukutaura mashoko ekuti vaMugabe vari nani pana vaMnangagwa. Tichipinda mune imwe nhau, vawadye jena vanove meya wekugokwe neMbudziya vanosungwa neZACC. Mumiriri weZanu-PF kugokwe neMbudziya meya wadye jena vasungwa neZimbabwe Anti-Corruption Commission uye vamiswa pamberi pedare vachitongwa mhosva yavari kupomerwa. Vawadye jena vanonzi vari kupomerwa mhosva dzakawanda dzekushandisa hofisi yavo zvisiri zvomwe shure mekubirira zvekushandisa muchirongwa chemutungamiriri wenyika zvakaitirwa varimi vedonje mudunhu ravo. Tichipinda mune imwe nhau inosuwisa, vanhu vatatu vanofa mutsaona yemumugwagwa. Vanhu vatatu vakafira ipapo, vamwe vatanhatu vakakuvara apo motokari yavainge vachifamba nayo yakaita tsaona kuMidlands musi wesvondo. Mutauriri wemapurisa eZimbabwe Republic Police kuMidlands Province Inspector Emmanuel Mahoko vakatsinhira nezvenjodzi iyi. Pari zvino tokupai nhau dzekunze kwenyika yeZimbabwe. Takatarisa munyika yeSouth Africa, vaMalema vanoshora zvikuru maitiro evanhu vemuAfrica panyaya dzesarudzo. Mutungamiriri weEFF muSouth Africa vaJulius Malema vakurudzira zvizvarwa zveAfrica yose kuti zvivhote kwete kuda kutanga zvapiwa zvinhu kuti zvizonyoresa kuvhota. Vachitaura vanoti, if you go into America, if you go into developed countries, they take voting very serious. Here we have to beg people with material to go and vote. If you don't cook, if you don't give them t-shirts, they will never go. I mean, what type of an attitude is that when you know that this is what is going to decide whether I'm going to have a clinic or not, whether I'm going to have a school or not? That affects your daily life. But vamanga vamakateerera ndivaJulius Malema. Tachifambira mberi nenhau dzedu. Pari zvino takatarisa munyika yeKenya. Kenya election update. Odinga anoramba kukunda kwaRuto achiti zvakabuda musarudzo hazvina kujeka. Vezvematongerwo enyika vanopikisa muKenya vaRaila Odinga varamba zvakabuda musarudzo yemutungamiriri wenyika yakaitwa musi wa9 yaMavhuvhu, vachiti nhamba dzakaziviswa nemusi wemuvhuro hadzina maturo. Tichitarisa munyika yeTanzania, mutungamiriri weTanzania anorayira mapurisa ane matumbu mahombe kuti adzokere kutraining kuitira kuti agadzirise miviri yawo. Mutungamiriri weTanzania Saima Suluhu varayira mapurisa ese ane matumbu mahombe kuti adzidziswe patsva kuitira kuti varasikirwe nemafuta akawandisa uye kuti vagadzirise miviri yavo. Suluhu aita urongwa uhu panguva yekupedzisa kudzidziswa kwevakuru mubhona kichaka mimba kutanga. Tinoti kuverengwa kwenhau dzanga dzichipisa muzuva ranhasi kunoperera pano. Ndini wenyu Makoti, ndangati chekupakurirai nhau dzinodakadza idzi. Vanoda kugara vachinzwa chirongwa ichi munogona kutibata paYouTube channel yedu musubscribe ipapo. Subscription yenyu inotipasa manyemwe zvokuti mukasubscribe zvinoita kuti tisaneta. Musakanganwa zvakare kuti tine gurupu redu reWhatsApp rakapenga kupfuura zvamunofunga. Namba dzeWhatsApp dzinoti +263 775 934 930. Ndinodzidzokorora zvakare +263 775 934 930. Ndinoti chisara ino mufaro, tobatana zvakare mangwana.